Nathi. Tiri kubvunza. Sorry. Ndara ndamchibvaiza dai. Sorry. Ndamchiuraya dhiri. Icho. Mandiuraya. Kana kublock. Mazano mautogara namakids. Sorry. Kana ndosokanga kuti asanguka Wewe makaimba mdara. Azokanga kuti asa. Azitaza kufara. Nekufara. Asaza kusununguka, ataza like mjasirire. No. I'm ready for that person. One more test a love. Test how? Love. One more test a love. And is that? Like real love. No. Love for love. Really? Which one of the fingers do you like the most? This one. Why? You know the reason. This one is my choice. I'll go for this one. Really? Tunakupi sandandi. Okay. You're dying now. You're diamond. Really? Yeah. Can't wait. I tell you. So I think you have to contact your friend. Tell her what. And see if like what we just been talking about. Okay. Yeah, you can call it. Hi, princess. How are you? Opa my direction to Kuno. Finish with the 2 minutes. Yeah, it's a surprise. Don't send it up WhatsApp. This line, just so good as you just take what number in that. You should go and teach her up WhatsApp. Yeah. Okay, we're online. Yeah, and I'll send them a direction. Sabo. Poses. Yeah, poses. Okay, fine. Sarah, I think we're good to go. We're good to go. Yeah. Can I send it now? Yeah, you can send everything, the details, the what, the location and stuff, so that you can time, because you need to do it now. Ndodatu famisa materi pane chimwe chinhu chakanaka chandakalaika ndangosangana nacho pastraight out. Watokasangana nacho pastraight? Chinova chaitopa chandichibva straight netsoka kana chona chicross apa todididimo ya mukatozara paya panakanaka ye baba indandi imboma indandi baba indandi achona amataura kuita tikazoona iti chipuka tinope mwenje manje hachichipuka mudaro aripo mwana aripo saka manje ndakatosvika level zvototi matwins makanonanganisa matwins pinda yako sapane nyaya dzandadofambira bhozi inozasikiri ripo nderokuti unoona life inenge ichikufamba mberi unochida help kazi
You understand? Ayo ndosaka ndiripo. Yapi Iwe nyaya iripo ndekuti ndoda kuti ndikuti nezvairi. Because ndadoisa ndandi. Manguda kutopedza masports. Atisana. Kungoisa signature. Alright. Alright. Saka indinde ndiri witness. What do witness that? Iyo urevesere kuti munhu wakutoda kutopedza masports kutoti tozvipira kwazi nyaya commitment baba wamdenumoka mawani baba mawani Serious mda. Nditori serious, nditori pachokwadi. Kwazi unoona kuti chero Satani anogona kupinda anoti unoita zveTikTok kana ichichichi anogona akatona kuti mufeso yanenge akuita mari. Hausu uri sure kuti asida mari munhu. Kana mukangaza necheche mda. Hapana kana Satani mda. Mabebe asatani ndivana bushu pepe type yo yandoda kutoona. Urevese. But inini chandongofara ndechekuti pane zvinhu zvaunongozodecide at the end of the day inini ndinewe mwana mai. Alright. Ai ndinewe. Asi andizodi kuona uchizodonha uchizoita seuchiza asi inini ndinewe. Kudonha kuriko mdara. Vanhu vanodonha vachingosimuka. Iwo ambori nechako anchipuka ndambokudiscourage. Kana Ndatakusibiza aichokudza kuti unonyemba. But vaya wega hapana kana vana vachichiva kachiva. Masimaira mamboita nguva dzadzi. Sinakuchenezei mudai. Vaipekidza saka upeizere paya. Vakaipa mdara. Muri pataiti? Muri pa? But safe. Takanhanganisa saka ayo ini ndokubatsira mwana mai. Ina nana problem. Anytime is tea time mudara. Anytime is tea time. Anytime is tea time. Saka iwe unongondikandira location wakanodi. Location wele? Ani ndikuuya kuti. Tobateshe pano baba. Oh, nene. Handoti nene. Yes. The locations yana. Anongozodira. Ndozotera ndosikira uzondinyuta. Ndikuona ndira kuti ndagara side line. Haka. Inini pauri ndokwandiri. Pachakaboma ndiri. Aiwa mabhema ndiribo. Totongotangira ipapo takatonopedza masports. Mdara manguda kufara kugara muchingofara pamangofungira baba makanonakirwa nekupera. Ndoda kuti aite murora wamai. Chandiona ndakasunga tani. Zita rake ndichatomuti Nakai. Ewa. Dzakatonoperera. Saka nyasha dzacho they will not pass me by. Because iwonda zvechechika. Saka murutorai makaba. Aiza. Aiwa but safe baba. Zvinodiwa. Zvinodiwa. Isusu chazozvona pambera ndambommanyidzana nemhepo baba. Ndafara shapo pinda shapo nana problem. Don't do it. Inchendara. Iwe. That's my boyfriend. Victor. Nice to meet you. Asaka tu. I mean, when I did, I'm not introduced again. I don't know. So, as you see, now look at them. Feel free. Anything, message our best one. Yeah, it's nice. Very brush up. The buns. Kogarabana program. That's an actually the exchange. Hey, it's a long story. But wait. That day when I got the one in room and I found that Sika munga like daughter afuna big ifuna chaita. Yeah, that was a thing. That was a poor phone. Yes, doesn't tell an next number. You have to phone a day. So I told me everything and I shall say they don't know that that's one sister. I can't look at the room. I can out to dance chat. So this is options of that. This is my mistake. Utokanyipira this guy. About to try to face the enemy. Makuto plan mjatu.
munobhuka chake but andizoti ayazozvi but and wabvuma like that. That's not option. Okay, this You really. know wonder. Chatufana mangwana. So it's a And amuna mazuva masangana bozi iwe una mazuva nza nemurume wako wadzingwa like tichitaura pafoni anditi and chimboterawo ndidambori zvinoita sei ndiori musociation best hausi serious nyatsondiudza iyoyo amira ndinyatso muchato uri kumangwana uko wakasiya murume wakutochata nasamwana una nemari gaya wangu best wakabhaisa wakamhanya saka chawakada chimari ka unoda munhu ndatiaaaakatogara chimbogarawo neese yeah imba unalochata ndewanmata ndoita sei chiva muchato nemari ukati ndapinda manje watifi kana vakafanana attitude hunhu nemurume wakasiyiwa oro maybe uyo atori wese mari yozoti akaiwana kupi zviri kufamba sei all of a sudden watongoti yes nakutofunga muchato how come ende wakadhamba murume wakagara naye for how many years wakumusiya wakuti muchato best it's not good and iwe wakabvaita move on unomubvira kumbotaura neni kana kundibvunza kuti ko best inoita sei ona this guy adai wakuzondifonera last minute kuti wedding mangwana asi po wakanzi ndokuda usati wati yes wakadi kundibvunza idea first best inoita sei this and this kupota kusolve chinozi yadeuka because ungakusolve anything but azvimeke sense wangu ndarwadziwa bhozi uri wangu alright takabva rini ora titese nhasi unopa kuzongondirasa paukadzingwa first yofanira kutobata inini first oro kuti yakwandiri first before usati wapinda mune this guy paakakuproposa ufanira kundibata bheki anditi wakuzondifonera yalast day rekuti muchato ezvimurume ariko kuku ari kuti mukadzi ari kudzoka akatombondituma zvakanzvaka mukadzi wangu kumuda this and this atori serious na mari sha nozonemudi ndapererwa she mari ndochinhu chakakosha lafuta akandidzinga isi dambudziko rangu andakubva nekuda kwangu ndiakandidzinga awakabhaisa best truly speaking kubhaisa zvako awakabhaisa 100% enge wandibhowa singaiti so kuti hausuda here kusaina mapepa or what and you're supposed to fit wanyepera this guy what if akazozvifind out later audzwanani bhosi andimbofanika muza ndozvifind out okay uri kuziva anzani star yake anonzinati anyazozoti like ndongo dzaceleb rake chete zoti star yake foni yamwana hausutoziva nestar yake yazvo zvangotika nahari unozoti retiko hama dzake unoziva relative kunokuva mai kumusha kwao ndekupi mawani hausi kutoziva apa ndeze mafriends mangani only that guy one wataona I think ndiyo wautoriwati friend no uyantomumuziwe ndifane wandoziva atoti place anenge munyina wake varinyazoziva betu yanot serious chikuru kudonoziva chikuru ndo but apa ndikukubvunza unaona anything chauri kuziva about this guy and wakutofunga kuchata naye ndosaka uripo ngongomvudzi ona other side kuzinini inozoti landry space andokwanisa kana kuona table ti ndingangona ndichiti munhu anondida siweti ndilapusha okay atikona so kuti kudi tingadi yangu ndichatongosaina but truly speaking handina kufara nazvo like ndichatongoatenda like wedding yako as the best but ingoziva kuti best ana kufara nazvo wakakasika kuti afirst move ndinombulai but it's fine ndeukaida zvakatoitika ndichadi handikwanise kudzora mashure zvo zvakatoitika chingobhiliva chetokazoiasvika muchiroti iwo usitofanira kuti tinane everything zvisvanazvo everything zviripo but the way yacho man like ndosingoribo but the guy is good and everything is fine but umbomuonera umona mushemusha asi munhu boy ndamona munhu 100% it's very awesome makaputwa nerudo hede nerunako okay yeah it's fine yeah ska ana vanhu papadeni sikewo uchitodzokera nje
everything sorted. Kama sina kwa nehembe everything. Shamuna nemari dzake nje. He's rich. Watosinjikisa zvako bhegi ndisafumure madhiri ako or else yata ndikufara Best wangu. boss unangofumura madhiri anytime zokuti So shamuna mupapi kana usinga support uchida unafumura madhiri. usandi kuti handiri kufane bhegi awonashoti bhegi watondipawo ndotobva panapo ndakatakura bhegi because nonongonofumura saka unomati bhegi shamwari watondipa semataura kuti anozionaa kuti bhegi riripo boss ndoo yakanaka very nice. So unofana unoona nje ungona utongozwa kuchedza kuti yogara munhu wechimunhu. Hadi udangu bhegi chete don't worry. Ushoroda mari yana. Uda bhegi. Then wewe yakadisatauri. Washa. Sinanda nake unotaura kuti zvese. Kanipa bhegi don't worry. That's it. Askabongo. Andipanje ndase kuti bhegi yangu boza. Dokuthemba nokuziya sikhayiwa wafana umva anything. Nami haidrashes ukuthi ngeke nesist yangu straight. Bozi ngishila pana pasanda arushela ukuthi tengelwa hembe nana chande. Kubonaka makatochena toglowa ne 2 days idzodzi. Akuchengeta chikafu yedu kuitika wanje. Ma juice zvangenda nanda hapeso showers. Tona matosimba ne 2 days. So what can I offer you? They would give that juice. Munomba mbinga kamunom. Juice. Only juice. Only juice. Feel free. Guys, ndinenge ndongona kuti ndakatonobairira chisu chachona mai chimachangomhanya masina kana Komutara mutenda. Icho ndakasvika nazvo zvese. Takarongeka ndakasvika nazvo zvese.